Kana wadhakwa wakangamwa wasina chekutaura gara pasi. Vana Makandiwa dzimunguva munomburasika unemo futi. Ee mwana Makandiwa, kudai mi makazviudza kuti kana mani muri vanhu vechechi hamukuziwe enda munanokuudzai. Ina handipinde kuchechi kwako. Chakashata tongokuudza. Munobhaiza vana Makandiwa. Iye unonzi Makandiwa iwe waakubhaiza manje. Hatimbozvezi kukuudza tiri vegeneration imwe chete. Ndokubhaiza kwaunotaura ikoko. Hurumende iyoyo ndoineko yakaudza vanhu kuti chavakreatira 6 million jobs. Wakuti it is not their responsibility. Environment yacho yavari kucreata ndeipi yauri kuzvibhosta nayo kuti iwewe you are okay. How many vanhu vane makombi akavhagwa asiri kushanda izvozvo? Environment yacho yauri kugadzirigwa iwe nezano ndeipi? Muchafunga kuti munoshamisira muchikokorodzana newakaipa uchiti vangu variko kuchechi kwangu nokuti inini ndiri mukuru handikavadana vanoresponda. They want to you to force people to vote for them. That's the only reason yavauira ikoko. It's not like we uri preacher ane vhangeri rinoshamisira. Kwagara kumazvizvi ndokunowanda nhunzi. You had an opportunity yekutangovataura varume vavari chokwadi chacho kuti nyika yachema nekuda kwenyu varume ivo. Vonopreza vanhu zvinhu zvakashata. Ibasa raani nokuti mabasa acho ndovari kumatora kaivava, ndovari kuita corruption. Environment yavanokreata ndeipi? Ivo vari vagari vari kutora mabasa acho ese. Nezvino mabhazi anofanira kunge achitengwa nevanhu vanofanira kunge achiita procurement department yenyika ndiye akunotenga mabhazi. Abhana mazupko mama makombi. Munhu akabhadhara maus akanga akasevenzera achisevha achirumira zvigumo atenga makombi kuti aisewo paroad awanewo chouviri akwanise kudzosa mari yake makombi avhariwa. Saka uri kuti iwo havakwanisi kumisa munhu sei? Muchenjere mwana Makandiwa kutengesa makwai mava mafudzi vakakokwa manje. Mava mafudzi akakokwa. Muchadyisa makwai panguva yekumanikidzwa ino. Ha! Nava vari kupururudza nekuombera muri kupururudza. Imi munei? Munei zvamuri kuombera nekupururudzira Makandiwa? Muri kumuchirira muchimupururudzira chi? Munei? Ha. Hakuna kungoti munhu akangotaura chinhu mungoombera nekupururudza semadhuna mutuna. Zuro ndizuro akanga akapfuga misi wako naubert angel kushiraino hamene kuti mimi zvese zvamuzvioni. Naubert angel wangu akapfuga misi wako shiraino imi hamuzvioni munongopururudza. Takakubvisaiwo kufunga dema matochema kuti aiwa varume ivava ndo vatiomesera upenyu hwedu wavadana muchecha. Fork off. Munonopururudza nekuombera muchiti zvanhu zvakadhakwa. Munoita kunge nyendani zvishomora shangu tungwata wangumirira kuti munhu aende kutoya zvitwe. Matadza kutsvaga Jesu munofarira kuuya kwevanhu vakaibva muchechi menyu hamunyari. Hamunyari. Vana farawo vari kukukaisai zvidhinha nemati. Vana vaisraeri chaivo aroni namozisi nandigakiru pavakaenda kunotaura nafaro havana kumbopururudza. Havana kumbopururudza. Haana kumbotora nguva kanoudza faro kuti mwari ati sunungura vanhu vangu vabude muijipita. That's the service yaungaipana paridzira Makandiwa ive vanhu ava kuti marume imi mwari ari kutisunungurai vanhu muijipita.
kwete kuda kuno pressa pressa zvinhu zvakaora vanhu vari muEgypt vachikanyiswa zvidhina neuswa oda kuno pressa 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 aiwa tejona kureba isu tikati mune iko kupema misoro ndokunoita kuti mune uri mukadzi here unopema misoro uri mukadzi ndozva watumwa namwari wekuti unopresa kuti wai hei environment iri conducive aune chokwadi kuti environment vari kucreata environment yakanaka yakanaka environment kuti achizvarira pasi iwe semufundisi watumwa neshoko ramwari kuti utaure ndozvakatumwa nemufundisi wawakaona achitumwa kana pamunhu vaprofita vaitumwa wakamboonana chinopresa wakavaona here vana aroni vachinoti aiwa mambo faro hanzi zvidhina zviri kukanyiwa nevanhu avaka zvakanaka nekuti imimi ndimutori indastry zvidhina zvakanaka akasvika akati mwari ati sunungura vanhu vangu vabude muEgypta kwete kupuresa wakaipa nonsense